Tonde. Ngoma Tonde. Ngoma Tonde. Yangu. Ndiye kuti mota isina hunhu inongo. Mota kakaora so. Panapa ngosvike mota dzemanga panapa. Mutero wacho uri kuexpire manje should have 6 months in advance tongosvika panapa. Ndakami, muri right. Mabasa right. Basa right and mabasa kana ndi basa one. Ngakubatsira ini? Mas dropa ma CV zenyu. Mune ma CV mangani? Your CV. You're looking for a job. Yes. You're to sanitize. Pamubva hamuna hunhu kutenga masvika zvepamusha muda kutenga mutora nemusoma sanitize. Zvamutosema sanitize. Hamuchi kufa. Yakawandisa. Saka na Covid aishareka kuti muri mayelo bhoni. Hatisati torwara. Kana kazorwara ndipo kachema kuti kanoita yekumwa. Ndakutokashwa kanenge ndiro nechirwere. Saka matingobatsira ni? Your CV is mangani masiya. Muchaka mubasa mangani. Maudzwa namufana mabasa pano. Manzokwe. Advert newspaper yakanyorwa address yepanapa. Mwana mbodzima radio abasi pabhawa kapano. Fanaita hunhu kana mai pamwe handiti. Tarisa cylinder unozi vanokodzera panapa. All right. Mota yendenyi? Yes. Saka sei musina basa kana mune mota? Munoita mota musingashande? Zvine basa rezvamutondibvunza. Haina kana zvinhu zvinopurita mvura ikanaya. Zvamashokisi acho. Mota mutengere mashokisi. Mozitengere mota dzanga musingashandi. Munosevisa sei mota kana musingashandi? Mamegs aka aya mataya haze pa 323 ramakaisa mota iyi pamota iyi. Isitomboreisa izini. Ndei papa. Koma tindi munomuchisirei black. Anonisa zvanenge achideri pamota iyi. Manje panapa hatiimplay zvidhakwa manje. Matoinfringe privacy yangu. Panapa hatiimplay zvidhakwa unfortunately. Privacy yangu. Mbovhurai trunktone. Popai trunktone. Nogona muchida kuidi ana usmagla. Amuna chino. Vurai tione. Aka remote ndeke yake. Haizi outrun ngiriyo scanning version kuda kuzotibira mama secrets company. This is an ISO certified organization. I have to be thorough here. Ko jerike ndacho kaboka wana. Jegi wanaro yo. Havana jegi, havana uspana. Mune fire extinguisher? Ndinayo. Ibudisa ichona. Komota kubondera so kubonyuka so. Fry window tone. Mota kubonyuka so. Chi. It was an accident. Saka muntaura kuti hamugona driver zvakanaka posted accident. Saka mukasvika pakazara varume munoita nhumbuka kuti munoita accident. Ndozvamunoza mandudza. Mukasvika pakazara varume munoita nhumbuka nokuita accident. Saka ibasa rera muda. Accounting. Hamugoni kuaccounta for motor, simple motor isina zvese izvi. Mozoda kuzviti accounting. Slender. Mabasa soka dai chingopiwa tichiita zvebizuzi. Apa yakaita mutero wexpire. Number plate yacho futi. Number plate now it's fractured number plate. The suspension is not good. It no konzeresa ndoita ma potholes because of this car. Apa muri kutsvaga basa.
tatokubatra here mari chipasalary pakutanga kwemwedzi. Right, you see viravo iri, do you think kuti vanoshandika navo? Kusero vanopinda vana akaunza nditi apo. Alright, saka maita rombo rakanaka. Pane maopenings saka dati mupinde munopaka apa. Shona munotaura munotaura chinhu shona ichi. Panapa panosanitizwa every day. Chekuda kutemba chiyellow chenyu chika ichi tokufutsirai mukadyiwa nemujuru nechiyellow ichi. Yellow tozvikwasadza vanhu varongosubleacha mastat atown vari kubleacha every day vanhu vapandepota munhu angakasviba ngenini mataini hana kuinzana kaya. So many things zvichaurongeka pamuri ka gives me sleepless nights. Andati ndio account. Ndio account ndio unabona Hey, whoa. Hey. Hey. Unangaraita maaccidents unoputsaka maofisi zeda. Shabe kushandira. Andika record mubuku. Hey. Hey, we are trying to show my details in. Tondishainira kana tondozvikisisa kuboko kwavo. Namba plate yenyu ndeyekudhara iyi makapedzera kushanda rini? Last month ndaitove pabasa. Maishanda muchiita basa raaccounting. Muchitambira mari? That's confidential. Ukati confidential andikuda basa. Hausuda basa rewe. Andikuda basa. Waitambira mari. What was your last salary? I can't disclose. You can't disclose. Saka unabasa. Slender. She can't disclose. Yeah, all right. Date of birth? 11 March. 19. Kunyara nemakore ako asi wakura. Nona tuchembero tunozvinyepedzwa ngana vadiki vachi apa mune vasvaka basa makapfeka matrousers. 1991. Wakura. Namba dzechitupa. 63 220 5253 R 68. Good. Saka mukufana kuuya nenu handito nokuratidza kuinterview kwacho. Slender. Handi nawo kuinterview. Right. Muri kuona kuti kambani nehombe. Handiti unoona kuti bhasikoro rei. Because panapa panda tell me this is one of the company record traffic is here. Pane kuti munotumwa company. Either to go and do my banking, my withdrawals, change your accounting. You need to be proficient with that. Are you a qualified licensed driver for that? I think so. Go to right Right now. Yeah, go to right one. Is it part of the interview or? Okay. Let me. No, it's okay. No, it's okay. Yeah, it's okay. She's here, BMX. It's okay. What is it?
it's okay. She's here. She'll interview. Right. So kutora kwandenda ndikati company ine ihombe. Handiti. Slender, very good about. So CV range chance tikariona. Handiti. Mune A ku agriculture imimi. Pasi CV range. Munogona. Mairo vanyatsorova agriculture handiti? Yeah, purely. Zvekunyatsorova. Face yenyu handenge taiona kachibobvisai mask timboona face yenyu. Worksuit. What for? Right, panapa ndipo mchange mchishandira panapa ndo entry level yepanapa. Muri kumona Mkoma nawo. Asata muna ikepe bhora yakapfeka iyi. Anotamba Cape Score. Varadze number yako Slender. 10. Ikwa Messi, ikwa Pele, ikwa Maradona. Usho akairowa. Hazard anoirowa futi. England. Munhu wangada kuziya wese but akatanga apa Slender. Saka aya ndoma aids to trade yenywana. Anditi agriculture yaya nyika yakaoma nzvadzi. Anditi oi bateshe. What? Munondishura naimi. Tiendera kuchikoro izvi. Ngazvigara. Kumba kwenyu mune company? Ngazvigara, it's okay. Keep your job. Kumba kwenyu mune company? Oui, kokuzoswinga. Easy, keep your job. Mota isina suspension. Mota isina mutero. Mafuta ekutsvukisa uchatenga nei? Ndingakaendi. Kune CV racho. Tona kuti yo anobhema kayo. Utoshandisa good quality kayo. This nice quality. But Slender zvaramba izvi. Motopinda. Munhu acharuwa pa ndikapinde mazano ndiri pataitika. Sashoka mazano. Saka toita ndo rendi yako kaSlender. Pakaipa. But munoona ngonipindira kablaz. Ngondiroera ndikumbopota ndiri pagate penyu apa. Mazano ndiri kunge ndiri pagate penyu apa. Toramba dzairi ucherechera paSlender faster pfeka worksuit iyo. Zvekupfeka jezi izvi zvinova zvokusvitsa izvi. Tonyebera vanhu izvi. Wachembera iwo. Unofanira kunosainana ne30 years. Unosainana ne 30 years. Munhu anenge asina kuchembera. Iwe 30 years amatoplana retirement, wana cruise, vakutoplana retirement, iwo 30 years. Tipfeka jezi number 10 musendiraini. Timba tonako. Iya racism yamakuita. Timba tonako. Sadza amudya udheni kwangu manje nasi. Saka iwe unorara mpoto yesadza. Ine kana ndisingadye sadza rauri kubika, iwe uchirara mpoto yesadza. I'm giving you accommodation apa. Iwe uchirara mpoto yesadza Slender. Saka sinotsvaka Slender. So don't forget what you said. I'm the most powerful person panapa. Chef. Boss, Ndema gambutu. ndikuena.